arume. Cu mine fara rira, poate agiram. Și-o așa mână și căpico, n-ai mai na baba. Rorare va n-a mușișca, n-a tua mankim.
mafaro chete promotions ina mafaro pa kuti vasina nyuti nava yebenzi kuti pressure ifai zvinoda une masenzi muhomwe wana mahi kuti batavesa manambora zika mupa VFM live ya mukubata pa www.vfm.co.uk kana www.visionsfm.com ndiriko kukurana magoma Joel Mapoza from South Africa live and direct ndapovaisa pa world kuti vambomwira coffee vambomwira coffee sugar mbichana kusati neita zvedi donzo rechirongwa mari yezimbabwe kuunza vaimbi vezimbabwe live and clear kuti muvanzwe kuti vakatanga sei vari kuronga zvipi ndezvipi matambudziko avari kusangana nawo mukati memusic industry ndinodaira kuti mukuitira zvakanaka zenyu ndepenyondenyu vachamarari ndevenyu vakomana imi rega ndione kuti ndinobatana navo here tichiita round of na mukoma Joel Mapoza mukoma jo rega nditende mwari ka nekuti ndo vatipa mukana uno nekuti pano umwe wakazoimba kuti mwari baba matipa mumwe mukanazve wekuti tinamate ndapuwa umwe mukana wekuti tikurukure pamwe chete handizivi kuti mune masoko here amungadi kusiyira kune vateereri nevatsigiri vese shuwa mumwe mukana zve wekuti timuna mate taida pamashoko regai ndingotenda vateereri vose vanga vakateerera chirongwa nevatsigiri vose vanoteerera music yajo dzingai Mapoza with vatu vahotso ndinongotenda neutsigiriro ndinotenda nesupport yamunondipa patinoita mashows apo kunyange patinokanda paFacebook kunyange patinokanda pama Twitter aiwa tinoona kuti zvinhu zvinenge zviri kuendeka izvinai saka ndinongotenda hangu ndichiti ngatirambe takangobatana chikuru rudo nai tikangoziva kuti tikange tine rudo zvese zvinongoendekeka aiwa ndinokudai ndicharamba ndichikudai zvinyowani zviri munzira rambai muchangondisapota vanenge vachida kundibata pa WhatsApp number ndoya ndinongopa munongondibata pa number regai nditange ne code inoti 00277198386 ndichaidzokorora zvakare inoti 00277198386 mugoma jo ndiri kukumbira zvakare kuti kana zvichibvira mungabva matitirawo here muna mato wekutenda ishe masimba ose nenguva yatanga tiinayo ndinoda kutaira kuti vazhinji vanga vasingazive about mimi nemusic yenyu vanzwa muchikurukura zvomene asi mbiri yose tinoidzosa kumuridzo wupenyu kana makasununguka mubva mangotiitira muna mato wekuti tirambe tichifaisa zvinhu nekuti zvese zvatinoita izvo mwari vanenge vapindira vatendera kuti zvibude ivo vasipo azvimbobuda zvakanaka regai tingokotamisa uso hwedu pauri ipapo ungange uri kudhiraivha ungange uri mumba ungange uri pauri ipapo kunze kune vari kudhiraivha tingati ngavatsinzinye nai because mukatsinzinya munogona kuzobuda murodhi regai tingonamata kuna mwari vakatendeka Jesu wenazareta tinokutendai baba tinosimudzira zita renyu iyemi mwari makanga muripo zuro muripo nhasi nekusingaperi mungori mwari mwari vasingashanduki mwari vakatida tisati takuzivai tinokutendai mwari nechirongwa ichi tinokutendai mwari nevepo wenyu tinokutendai mwari nekutisimudzira muchitiisa pane chimwe chidano mazvita changamere wangu mazvita tenzi chiramba kusakara mazvita iye mishumba yerudzi rwekwaJudha tinokusimudzirai baba wemasimba baba tinonamata pamusoro pevateereri vose vari kuteerera baba wamasimba vanga vakateerera purogiramu iyi ndinovaisa mukati mumaoko enyu kuti varangarirei baba mukati memabasa mukati memhuri dzavo ngavasimudzirwe ngavaitirwe zvakanaka nemi ngavafukidzirwe nemi Jesu ndanamata kunyange ne presenter na DJ wanga achitaura neni baba ndinonamata pamusoro peupenyu pamusoro pepurogiramu pamusoro pekambani iyo ingaisimudzirwe nemishumba yerudzi rwaJudha
mazita changa mero wangu, mazita nyamatsatsi yedenga, mbiri nekukudzwa, tinoti ngazvidzoserwe kuzita renyu baba, apo tingadai tiri kufamba, tiri kuparidza shoko renyu kuburikidza nekuimba, ndanamatira mumwe nemumwe baba, ari kukuimbirai, ari kusimudzira zita renyu kuti Mwari, ngatizodzwe nemi, apo tinomira pamberi pavana venyu mutsvene, tisamira nekugona kwenjigere dzedu kana kugona kwenyama dzedu, asi baba tigoneswe nemi, mazita changa mero wangu, mazita tenzi wangu, ndinokupai mbiri nekuti makafanirwa nembiri, ndinonamata mukati mevari mumajere, ndinonamata mukati meshirikadzi nenherera zvirema nema.